Zororai tione mutiudze kuti ndimani. Havazorore. Hakuzororera pane. Zorora pane. Havazorori. Pane havazorore. Udzai muri kuti ndimani. Iwe changazonyarara zvako. Changazonyarara. Ndiwe iwe. Bvunzaka iwe. Udei. Ndinyararirei. Murume wangu ndiwangu. Ehoi. Ko inini wangu. Wako Eh. ariko kumba uko. Eh. Uyo akamuona uyo. Ariko kumba. Wakamuona nhai wetari? Ei, ei, musatombomubvunza ari kutozviziva. Haiwa iwe. Ah, Sitomubvunza. iwe, Sitomubvunza. iwe. Unoona chii? Musashishidzire vanhu taurai zvose iwe bvunza iwe haikuna kudzungaira. Iwe ndiwani? Eh. Ndiwani iwe? Ndizvo zvatotoshandisa izvo zvinosaka vauya. Okay. Kundifumurisa. Wafunga. Iwe ubve ipapo nokuti iwe kutotitambudza. Ah, pano pa. Pano handibvi. Ndopandakato Ah, uchaenda zvako. Wakatogadzwa ipapo. Eh. Vachaenda Zvino zvako. apa kapa. Tabatana kana ambuya vacho manje. Ega. Ah, iwe vanozozvitaurirawo. Aiwa, kwaziwai kwaziwai vazukuru. Kwakadii kuno? Eh, vana humbarume uko. Unobviwa ka? Hanzi nasekuru nekuno kwakadii kwamunobva? Tototi takutsika iwoka mukati menzvimbo ino yedunhu rino. Timbori kwani? Hanzi tototi takutsika iwo mukati medunhu renyu timbori kwani kokudunhu rino? Tiri kwaMurehwa, tiri pamusha wekwani? Kwachidembo. Pachidembo. Pano ndo pachidembo. Pano ndo pano. Rapoyo. Saka varume vari kuseri uku tizivane hukama hwenyu kuti hwakamira sei. Hanzi tinoda kuziva ukama hwenyu varume vari kuseri kuti iwo ndiwani pamusha pano. Ukama hwenyu kuti hwakamira sei? Iyi hanzvadzi yangu ndinogara naye pano. Taurai varume zvenyu. Hanzvadzi yawo unogara panapa. Indira hanzvadzi yawo Eh. ndini musha wangu uri zasi. Hongu, ko pakati apa Vari pakati apa. Ini ndiri muzukuru wepano. kumashure uku Vari kumashure. mwana. Ah, zvakanaka. Ko imi ndimani zviya? Ko imimi ndimani zvi? Imimi. Isoko. Ndimani wepano? Munotaura muchipedzesa mukabvunzwa kuti mama. ndinani. Ndina amai vepamusha pano. Ndina amai wepamusha pano. Pamberi apa. Wetsakaterere. Ndimani wepano? Mwana wepamusha pano. Pamberi. Mwana wepamusha pano. Pamberi apa. Mwana wepamusha pano. Pamberi pacho pavakuru vari kutaura nemiromo. Muzukuru. Pamberi apa. Mwana wepano. Pamberi pacho apa. Taurai tapa nevakarukwa musoro. Sahwira. Pamberi apa. Ah, rinotendwa. Pamberi. Pamberi pacho apa. Vana Sahwira vaita vaviri. Ayo, rinotendwa padare. Hapana chakaipa. Zvakajeka, hakuna musha usina sahwira zve. Musha nemusha une sahwira wawo. Ini ndinoyerawo shumba. Hana sekuru ndinoera shumba. Ndabva kudhuna uko. Ndabva kuHarare uko. Munzvimbo hamheno ikoko uchaiva ngirizi ndivo vanoziva kuti vanozvidana vachiti ndongoziva ndabva kudhuna basi. Sekuru vabva kuGlenview 3 muHarare. Ndakaonawo mhere nhatu ina dzasvikirawo mukati medare marumwe zuro zvinotangira mai nevana vavo vatatu. Hanzi marimwe zuro ndakaona amai vepamusha pano Vauya kuchidhuna asi vakanga vaine vana vavo vatatu kureva kuti vanhu vana vakauya. Tikava nekupandirana matare emukati memusha. Tikava nekukurukura matare emukati memusha wavo. Anga achinetsa pamhuri yemukati memusha uno. Anga achinetsa pamhuri dziri mukati memusha uno. Kuti vanasikana havagoni kugara mukati medzimba. Kuti vanasikana havagoni kugara mukati medzimba. Uyezve havana mabasa avanoita remaoko avo. Uyezve havana mabasa avanoita emaoko avo. Naivo vanakomana vacho havana zvavainazvo. Naivo vanakomana vachona havana zvavainazvo zvakare. Nechikonzero. Nechikonzero. Chehushereketwa. Chehushereketwa. Hwakanoitwa. Hwakanoitwa. Nevedzinza. Nevedzinza. Vandakataurawo nemuromo wangu. Vandakataurawo nemuromo wangu. Ndikazodeedza mhepo yavo ikataura zvakare. Ndikazodeedza mhepo yavo ikataura zvakare. Ndairevawo tete. Ndaireva tete. Hameno kuti anovazivawo ndivanaani. Hameno kuti vanovaziva tete ava ndianani. Tinovaziva. Ko kumashure uko? Ko kumashure pane anovaziva here tete vati kutaura nezvavo? Ko pamberi pacho apa? Ko pamberi apo hapana anoziva here? Yeah. Uyezve ndanga ndichireva chimwe chikamu chandakareva musi iwoyo ndikati nyangwe muridzi vemusha kana kuti tingati baba vomusha vakaenda kuna nyakurova Uyezve vanouraura vakatikaidzawo. Uyezve ndakataura chimwe chikamu chekuti kunyangwe baba vemusha uno vakaparara vasisipo asi vane zvavakasiyawo vabatawo mukati memusha uno. Mhaka nekuti vaiti vari kuchengetedzawo mhuri dzekwavo. Chikonzero vaiti vari kuchengetedzawo mhuri yavo. Havana kuzvibata nechinangwa chakaipa. Havana kubata vachiti vari kubata zvinhu zvakaipa asi vakabata vachiti vari kuchengeta musha. Vari kusosa Tiri musha. kuwirirana here kune vakandiona ndichitaura mashoko aya? Tiri kuwirirana here pane vakanzwa sekuru vachitaura mashoko aya? Vana wepano vese vanasikana chinovatadzisa kuroorwa vakadzi vezvikwambo. Vana vasikana vese vepamusha pano chinokutadzisai kuroorwa muri vakadzi vezvikwambo. Pane vane mazama anovava vanoyamwiwa nesvova nepasi. Pane vane mazama anovava vanoyamwiwa nenyoka. Kune vane sare ndo rinodzinga varume kwavari. Kune vane sare ndo rinodzinga varume kwavari. Ndo rinopazve jambwa nemunyama pavanofamba. Ndo rinopa jambwa nemunyama pamunofamba. Kuti vatadze kubata chakanaka mukati memaoko avo. Kuti musabate chakanaka mukati memaoko enyu. Saka makandideedza ndimi nhasi ndaapano. Saka makadeedza sekuru ndimi nhasi vari pano. Zvamunenge makagumbuka vandodzokera kai. Daira dairai mazwi enyu ari padenga. Hatina kugumbuka sekuru. Tora nhau tiende muzukuru. Tiri kutetekera zvamukureva hatina kugumbuka sekuru. Hai, Sekuru venyu vane chirwere chimwe chete. Chirwere chehari ichocho hameno kuti achadzibvisa ndiani asi ndakatofa ndiinayo saka yakangodzoka yakangonamira pandiri. Munhu akafa akaromba kana achiroya akangomuka badzi mweya wacho ukanogara pamunhu unotanga kuroya. Ndozvandiri. Hanna sekuru ndine chirwere chehari pfuko yavakabata iyi nokuti ndozvavakafawo vachiita. Saka pavakamuka vakangomukawo vachidaro hanzi munhu akafa achiroya paanomuka mhepo yeshe ikagara patomashaya handipandi matare anenge achiroya ndikashaiwa masese iwaya handipandi matare asi kuno hamudaidziri kuti kwaita ndari kuno hamuna kudai hamudaidziri toda kutaura nachokwadi kuno hakudaidzirwe hanzi kuno kwakudaidzirwe here kuti kuri kwaita ndari kana kwaita ndari ndiko kwandaibva ndarara ikoko ndaita mazuva matatu kusiya hari dzese dzakwiribirwa ndokodzokera kuno ha ndokwandaita mazuva matatu ndiriko zvekuti ndaisiya mudzimai wangu dzasukwa aizozofunga panguva idzodzo kuti pamwe vaenda kunoita revamwe vakadzi ini ndiri umu musoro uri mumavavi chete kusvika dzakwidibirwa ndaisiya dzasukwa hanzi mukadzi wangu aitozofunga kuti pamwe vaenda kunoona umwe wakadzi izvo kwani ndiye ndakaisa zvangu musoro wangu muhari ndosiya dzasukwa ko nhaiwo musikana murume wako aripi kwewo muzukuru murume wako ari kupi ko uri pano uri kutsvagei vakasungirwa ko pano uri kutsvagei wakasungirwa here? Ndangosiwa. Uri mwana wani zviya wemhuri iri apa? Uri mwana wani pana vakadzi vari apa? Vekushaya kuti varume ava vekusiva. Saka ni ah, ini ndotokutora zvangu. Apa zuva sanzu nemarara aro apa ndinenge ndotosvika nekungosukirwa ndiro apa. Ah, kuzuva sanzu nemarara ndokutora zvangu ini kana vakasiiwa. Ana sekuru kana vakasiiwa vakuda. Chembere. Mbogarai. Kutoenda chaiko? Kutoenda chaiko chaiko here? Hanzi murume akabva atokusiya zvekutoenda kutokusiya wakadaro. Yeah, akangosiwa yakadaro. Oh. Saka munombotaura mese? Munombotaura mese here nemurume kana pachi kana pafoni kana pai? Apo neapo. Oh. Saka ane achiti achauya kuzokutora? Anenge achiti achauya kuzokutora here? Iye anoti anouya but haauyi. Asi haauyi. Zvino mimba yakuda kutozvarwa ka? Asi nhumbu yako yakuda kuzvarwa ka iyo? Ah, iyi kana yakutozvarwa kwangu kune mitambo, mitambo yacho machira angu. Ndongobvarura hazvinetsi tochengeta mwana tiri vaviri. Hanzi sekuru kwangu kune manapukeni, manapukeni achona machira asekuru. Vanongobvarura wokupoputira mwana. Nekuti hapana apa kana achiti achauya ane nguva yakadii asina kuuya? Ane nguva yakadii asina kuuya? 3 months. Mwedzi mitatu sekuru. Ko unombomubvunza here kuti zvakaita kuti tipesane chii ngatidzokerane? Unombomubvunza here kuti chakaita kuti tinetsane chii uya tidzokerane? Anombobvunza siye ndiye anotongondisemawo. Idzodzo. Ah, hakuna chisingaperi muzukuru. Hanzi hapana chisingaperi Hakuna nasekuru. chisingaperi. Chinhu chese chakasikwa, matambudziko ese ari panyika pano, hakuna rinozonzi iri hariperi kana kuti rinongofa rakadaro. Nguva ikakwana chete zvinofamba zvakanaka. Hanzi dambudziko rese riri pasi pezuva nasekuru rinopera. Hapana dambudziko rinonzi hariperi. Ndingashayawo shumba here pamutuku wese vamwe vakaipa kunge inini apa? Hanzi pavanhu vese vari pano hapana wanoera shumba here? Variko. Ndivana. Hazvangu zvaita izvo. Vakadzi vese vandichatora pano ndichakusiyira vanoita vako. Ndingazoshaya wanosara nemadzimai. Aiwa muzoshaya. Ndinofanira kuwanawo munhu anosarawo nemadzimai. Saka apa vakadzi vese vandichaita pano, wese vandienda kuti ndewangu, nekuti ndikangobatsira munhu ati wamudzimai, uchasara nawo ndiwe. Hanzi ndikatokubatsira munhu anenge amukadzi wako. Apa iya. Zvinorema saka pane nyaya dzatiri kutaura nezvadzo zvine chapupuri chiripo. Itai muchiswedera kuno vana vekwanhingi, uyai nechepapa. Hanzi itai muchiswedera kuno zvandiri kutaura izvi zvine chapupu. Zvine chapupu chiri kuitika mukati memusha uno. Zvine chapupu chiri kuitika mukati memusha uno zvese zviri kukuru. Ndoda iwe uya mumwe achitevera. Kose iyi. Aiwa usi kuzokwizwa zviya zviya ndezvemusiwo zvazviri zvekuya apa. Hanzi uyai apa. Hanzi uyai pedyo apa. Marokwe machembere. Batai marokwe. Batai marokwe, batai marokwe. Sekuru batai vano marokwe. chakaora. Mukasabata marokwe nhasi ndiri kukupfimbai pano. Uya nechepapa. Iwewe swedera makumbo ako kumashure uya adaiwo auye nechepapa. Muchembere Imi sebedza manzi isai makumbo enyu kuno. Eh. Chiuya uku. Garai uku. Pamusoro muchembere garai makasasa. Uchandida nhasi. Inga wakati unondida musi uya wani. Wakundiramba nekuti taakune hanzvadzi dzako uda kundirovesa pane vanhu woti uda kundiramba pane vanhu kuita seusingandidi. Ndozvitaura izvezvi varipo kuti wakanditi unondida wakandipfimba iwe. Mitambo izvi musoro. Itai muchembere. Yeah. Woendepi zvino? Hakuna zvinhu zvakadaro kana. Sambohwande zvako ndinotokuziva kuti wakamupara maningi. Chitaurai tinzwe. Ya ndaapano kamaiti makachenjera imi. Ndaapano. Hanzi taurai tinhu ndaapano Taurai maiti kana apana. makangwara. Handiti maiti makangwara maningi. Ndaapano chitaurai tinzwe. Taurai tinzwe. Pamwe maiti handisviki. Mukati idambe. Taurai taurai tinzwe. Taurai tinzwe. Kutonyatsotaura chaizvo chaizvo zvinonzwika ndinzwe kuti muda kundikumbira ruregerero here kana kuti muda kuita sei. Taurai hama dzenyu Nyatsotaurai hama dzinzwe. dzenyu dzichinzwa. Kana muri mi muda kukumbirwa ruregerero bva taurai vakukumbire ruregerero rwacho. Vamwe ndimi. Vamwe makatadzirwa. Munhu wese anotadza. Kana muri mi muda kukumbirwa ruregerero taurai. Kana kuti muri mi muda kukumbira ruregerero taurai. Revai tinzwe. Hamuchemera, nhasi munochemesha munoda kuchema. Hapana zvinochemedza. Hakuna chochemedza kana. Kana zuva rimwe chete. Revai tinzwe semarevero amakaita musi wekutanga ndimi makazvireva makaita denha hondo. Chipedzisai tione. Pedzisai hondo yamakadenha iyoyo tione kuti tinoifambisa sei. Pedzisai hondo yamakatanga. Revai takatomira musatipedzera nguva. Musapedze nguva takatomirira imimi izvezvi. Ndimi watakatomirira panapa so. Reva izvi muri kutinonokera. Tikuitei zvinopisa izvi. Saka chirevai. Ndibvise here tsvimbo iyi kuti mutaure. Vareverai hama dzenyu dzichinzwa izvi. Taurai hama dzenyu dzichinzwa. Kuti imimi ndimi ani uyezve makabvepi. Muri kuita chii? Chitaurai ndabvisa. Taurai. Taurai tinzwe hama dzenyu dzinoda kunzwa. Taurai vanhu vazive kuti ndimani makabva kupi. Ah, imi munogona kubvunza kuti ndakabva kupi havazivi ndakabva kupi. Ah, Kuenderai pedu mutetekereka nhai vana varume. Ndoda Uyai vemusha uno. padhuze muteerere. Muriko here? Revera ka vana vako. ah, ndoendepi? Manje ndiri kutouya kaiko. Hazvina kana basa. Hamuzi kutya here kufa? Ah, nditye. Hamuna na basa. Saka manje isusu titori munzira kakutouya. Uya. Musati. Wadi kutoda iwe. Ah, ini mutondoona ini kutouya nemwana nhasi totorowana kuti zvitamba. Ndiuya nekademo. Hamutizi here? Nekademo munokaziva here kademo? Uya nako. Kaisimudza Peter kai kai. Eh, uya nako. Munokaziva? Eh, Asi papai paisimudza maitiza. ah, mheno. Asi makamhanyira kakumuuraya muchitya demo. Zvine basa rei ndakakudza kuti karipo. Alright, kuya. Saka pamuri papi? Ah, mheno iwe haupazivi. Peter ndiani? Ndimani? Ah, iwe. Ndo baba yava. Oh, okay. Bvunzai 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 zvamunoda paya. Handiti takataura tikati kana tasvika kumberi vachataura kuti vakaisa nepapa nepapa handi. Saka zvinhu Chibvunzai. zvamakaisa pana Bvunzai makaisa nguva dziri kufamba. Iwe nguva ndakakudza iwana. Zviri papi hatisi kunyatsopaziva isu. Takanganwa. Tesi tapa musha Pane pepai mazuva takakanganwa. awandisa. Takakanganwa pepai. Takanganwa. Takanganwa. Atosunga Tsanangurira inini kandini kamuridzi pepai. Ratidzei. Aizvo. Itei Hamusi kudai. nekukurumidza tione tida kuita zvinhu zvinhu zvinopera tisati taitana zvimwe zvezvo. Ande tinotaridza pazviri toni. Ngaende kumba make. Mumba mani? Mangu. Ndoita sei ndasvika? Pasi pemubhedha pane nechepapi? Pasi pemubhedha, endai pasi pemubhedha. Watotanga. Tungamira, handiti uya aripo. Mira, iwe tungamira uchiinda. Iwe wasingandide pamba pavo pano. Aiwa, ka ipapa matouya sei? Handi matouya. Tungamira imindi. Tungamira tione. Kuti apa, tungamira handei. Sumuka utungamire. Fumurisa nyaya. Watofumuka mukadzi mukuru. He, hauna Zambia. Dai taitoroorwa waidya mombe. Zvekuti Hatiti ndiwe baba here? Eh, ndini baba. ndini Ndaitokupa baba. kamombe Munombondiona makumi sababa. mashanu. Munombondiona sababa. Ndingangokuona sababa sei uchinditadzisa kuti ndiroorwe? Haudi mombe here? Ah, wamboti maiguru sisi ava ndizvo. Uyai kuno. Haudi mombe here? Hey, Mombe hey, ndichadzidii kurumidzai kutaura kubvunza bvunza zvinhu Ndichadzidii zvinofamba bvunzai bvunzai munhu wenyu nekuti chimbidza. Zvizvo Sei kavara wakaisa kavara kuna itai mongo. Ndosaka muchiteererwa nemhepo dzakaipa nekuti mune makangofava fava. Handei kuno. Makapfava kunge ava futi here? Bvunzai mhepo irape kuti iri kuti. Ah, nditombozi. Handiziva, vandiziva vasati vandiona. Vabvunzei chero asi musingavazivi zvebasa rei vana vari kushungurudzwa nevenyu. Imimi taurai kuti chii chiri kuita kuti vana vasaroorwe. Kunguva ndakakudza ndakavagadzika masari vesa. Wakavaisirei masari? Avandione sababa vana. Maida kuitwa sei? Kuitwa sei nekuita sei? Uye anogara achindituka uyu. Ah, ndokutukira kauroyi wako. Tukirai uroyi hwenyu hwamakaita zvi zvamakaisa izvozvi pasi pemubhedha. Eh, havatombondide pano, havandide. Kana musha wavo havasati vambondiratidza ba pano. Chitangai mabvisa zvinhu izvi ndokuti vakuratidzei musha. Ko baba vavo makavaisa kupi? Ndakavauraya vari ikoko. Wakavauraya. Havatombovaona futi, havatombovaona vakasatondinyengerera havambovaona. Makavauraya nei? Nyengerere. Makavauraya nei? Ndakavaisira mushonga mudoro. Kuti Izvozvi zvazvadii? zvidoro izvi. Waida doro ngehamhena. Kwa saka kavaviga ndiani? Ndakavaviga nemasaviro angu ikoko. Chitaurai ka pavari. Taura pavari. Tichiti vakaoma. Eh? Ah, vakaoma. Mune unhu hwakaoma. Chitaurai tinzwe zvamakaisa pamuchati chinda. Hanzvadzi yenyu. Chitaurai zvamakaisa Handina kana pamusha basa navo ivo chienda. havatombondiona semuna. Kuti vakuonese Inofanike munhu natombokuonei. mune mavazarurira varoorwa vaane dzimba dzavo vanoziva kuti tina baba mobva manovaratidza pamakavaita mwari baba Kana vavo. imi varume imi musapuse muchisiya zvinhu zvakadai zvichiitika mumusha menyu. Handizvo. Uyai mubvunze mhepo iyi hamuchazivi kuti vamwe makatorioni. Uyai muzvinzwire pano. Ah, vese ava vakazvinzwira kuti vakaitwa sei. Kana Nhasi ndisahwira kuti kana hatisi kuti akutanga ndisingobvunzai. kudzokoroza. Ndati dambudziko repamusha pano munoriziya. Dambudziko rekusangana nevanasikana munoriona. Eh, ingobvunzai zvaari kudai munhu. Ko iye munhu anorega Uyai apa, pakisi apa, uyai mubvunze apa. hamudi kuomberwa here Musha uno so nevakwasha kupusa so. Hamudi- Oita kandirinika. Vakaomberwa. Saka wati uri kudei? Aichata. Ah, inini kwenyuwo kune zvenyu ndibvirei apa imi. Eh, Bvai. eh, Bvai apa. chibvai mabvunza mapiwa mukana. Mune zvenyu imi. Chii ndine izvi. Ah. Kune zvenyu muri kubatsirana kuti kutambudza. Bvai, bvai. Ibvai ipapo. Ibvai. Mese muri kubatsirana pakutambudza. Eh, eh. Zvii zviriko? Ibvai. Zvii zviriko kwavo? Zvii Ah. zviriko? Munosangana muchiitei? Imba, imba kuvaka, imba kuvaka. Imi. Fumuranai tichinda. Tiudze ka, Taurai tiudze. tizwe. Taurai tizwe. Munobatsirana ka muchibatsirana. Imba hanzi ka. Eh, eh. Imba yaita sei? Ah. Imba yaita sei? Zvese zvese mudangopo. Imi mudangopomera inini, mudangopomera inini. Ndinokufumura ini. Aiwa ndizvo Ah, Fumura, ndinokufumura fumura, taura tizwe. Taura, taura. Fumura katizwe. Zvenyu zva Zvipi zvacho zviripo? zviriko Zvii? zviriko. Taura. Iwe nyara, iwe ndotokushandisa nyarara. Iwe Ah. uri sei nyarara? Unomushandisa ndiwe? Eh, eh, Uchinishandisa ndiri dzukudzi rako here? Unoshandiswa iwe. Eh. Regerai, regerai, regerai vataure, regerai vataure, Komundi regerai nyarare. vataure. Ah, taurai Musanyarare, musanyarare. regerai vataure. Rege kupindura. Ndangondipomera kuvana venyu nemiwo. Taura, urada kusiya varwizanisa vanhu. Taura kuti vane chakati nechakati nechakati. Iwo munazvo imi. Eh, kana vainazvo vafumure. Eh, Fumura ka kana zviripo. Endai munovatora ndivaudze. ani. Endai munovatora. Tinovaudza. Baba Joy. Baba Joy vanazvo baJoy. Zvii? Wanei? Vanazvo baJoy. Zviiko? Vanazvo zvinhu baJoy. Vanoshandisa vana. Zvii? Mongopomera kuti inini inini ndega. Oh. Taura zvina baba Joy zvacho. Eh, taura ka zvina baba Joy zvacho. Zvamuri kubatsirana vana. Zvamuri kubatsirana imimi. Ah. Nini nako aripo. Anogara kwamukaka nako. Chitaurai zvavainazvo. Chii zvavainazvo? Ari seuyu uyu ndiwo atinotoshandisa mese hamuna chamunobata mari yenyu Taura yese. chimbotaurai pane zvababa Joy apa. Kwenino tishandisire neya ukama newe here? Handina ukama newewe. Ah, kuma ne ukama newe. Hauna ukama nayewe. Ah, nani? NaBajo hamuna Saka ukama. munoshina mese? Ehe, ini muno ini chandiri kutaurira Bajo muri kundipomera kuwana ndega. Handisi ndega ini. Tazvinzwa kuti hausi wega chitaura zvako nezvababa Joy zvacho otaura mhosva yemutapudzira vana. Vana vapi? Ivava vana vako Mese, mese. nevazukuru vako. Eh, zvamuri kutishandisa zvinhu. Zvamuri kutishandisa zvacho taura. Takaparei. Motaura zvamatadzirwa nevazukuru. Techiti ndimasekuru. Munosangana ipapo pakuisa shuga Imimi nesalt. soko nachiwambu taurai zvinhu zvenyu pamwe chete nekuti sisi tiri pakati atopa tamira nematemo. Taurai zvinhu zvenyu apa. Munotosangana zvenyu. Ava munovashandisa sei? Munondishandisa sei? Ava kwese kwawaenda kubasa mari ndotora haoni kuende munhu pabasa. Koinini? Ko baba Boni? Ah, benziri. Wakamugadzei? Ani? Baboni. Haagare nemukadzi. Mhosva yacho ndeyo wakatadzirwa nemunin'ina wako. Ndinoto ah iwe iwe uri mutorwa nyarara zvako nyarara kuti Ndinotorwadziwa nezvauri kuita vana. uri Wakamuita sei? mutorwa iwewe. Wakamugadzei? Wangu iwe Ko wakatiita sei wewe inini? uchimuvengira mukadzi wangu. Wakandiita sei? Ndinomuvenga kuti akandakatadzira Wakandiitei? vana ndinongovenga vanhu nekuziva kuti unopomerwa. Ndinomuvengerei mukadzi wako. Ini hamudi nditoma. Chauri kushungurudzira varume vangu chiko? Hamuna ndakapedza nemi mese tsoka dzenyu dzese ndakanokora idzi. Bwanokora bwaenda nadzo kupi? Chitaura chauri kutambudzira vana ava vazukuru vako chinoita kuti vasagare imba. Ivo varume ava, imimi bvunzai kuti makaitwa sei? Makatiita sei? Makanyatsoitwa imimi? zvekuitwa sei imi varume? Ingwa ndikutaura kuti hamuna chamunomboshanda muchibata imi. Mune muchitora mari. Eh, mari yenyu tototora. Ende mumba wangu handife nenzara ini. Ndidye zvinhu zvemhanga mhanga ini. Ndidye. Yakukumusana. Koinini? Ah, iwe unopenga iwe. Ndinopenga inini? Iwe unopenga iwe. Kupenga njere here? Kupenga njere, kupenga Makapengesa chii? here kati muri kuti anopenga pakufa? Tikatomutora njere dzake uyu. Dzinotodai so. Ibaba, ini handisi kuona kupenga kwake. Dzinodai here ipa? Haana chaanoita. Saka muye muchifambisa sei? Makwati acho imi mukamatora mari yacho munoita sei nayo? Mari yacho mukaitora munoita sei? Ini kumba kwangu ndakudza kuti handitambure. Hmm. Handitambure. Mune rugare. Eh, handitambure. Saka nhasi muchatipa mombe dzakati wandei. Saka munonditaurira kuti uyu neuyu chamakanyatsokuvavengera vanhu vaviri ava chii? Vanongotaura taura nezvangu vachifamba maprofita vachifambira nezvangu. Saka vanotadza kufamba vari kutambudzika. Vari kutambudzika kava. Vanotadza kufamba sei? Ivo vachitambura. Asingafambe ndiye ane rugare. Havana rugare mudzimba dzavo saka muda kuti vaite sei? Tisi kurara newe. Bvunzai, bvunzai. Basa hatichariwana. Ko basa Ko sei uri kwashaisa kutishaisirei basa? basa? Basa inini ndikudza kuti mabasa avo ndakatora. Saka mari yacho unoiwana sei uchivavharisa mabasa? Ini handitambure ini. Iwe unoshanda mabasa Ine mangani? mhuri yangu handitambure. Iwe unoshanda mabasa mangani? Mabasa obobo ndinobata bata. Zvese zvese ndinoita zvese. Saka vamwe ava ndivo oswedza mhuri dzavo Ko nenzara. ipoka uyo Misheki mukadzi. Upi? Misheki. Atiwe unaye. Iye ngani unaye wani? Ndiani Eh, Misheki? ine mukadzi wangu tozivana. Hauna mukadzi? Nemukadzi wangu Yei ka totozivana. kundikonzeresa. Ama munoita sei manje? Nemukadzi wangu tinotozivana. Ndikudza kuti ndatambure. Handinoitisi. Saka uyu wamuri kutadza kuti agare nemukadzi uyu indawa. Ini munoti ndiite sei? Kwandikangono chitoro ndikangonzwa kunzi unoshandiswa hama dzako. Munoda kuti ndiite sei? Sendi hama yako here? Iwe hausi hama yangu. Ko here? chindipawo basa. Basa rei? Musunungure. Kamukadzi kako kanoganza aka. Kanofamba kachitaura mukadzi wangu maraina. Kamukadzi kako Kuraini kanoganza. kwani kwandinoenda? Ah, kamukadzi kako kanoganza. Ndenda kumba Ndada kwani. tokadyira mwana. Ndatoda kukadyira mwana Ah, kamukadzi manje kako. wadzva hausi mwari. Ndada kukadyira mwana. Iye mwana wamune fenzi fenzi. Ndaida kukadya. Waida asi wakatekatadza. Uchadya vako. Ah, Nyangwe ndakasakadya ini handitambure. Eh, asi uchadya vako. Mwari adhakwe. Handitambure. Uchadya vako. Uzvizive izvozvo. Mwana wacho ndeupi kwaida kudyiwa? Ako ako. Aka nemafupa matete. Angane miri. Akutopera. Saka isusu sevazukuru takakutadzirei. Imi munovhairana. Fanike iwewe, iwe ndiwe mwana unoganza iwewe. Ndakaita sei? Iwewe. Ndine chii? Unoganza. Ndochii? Unotoganza. Ndakatadzei? Ko inino zvangu. Unonyatsodei right kwandiri? Ndinoganzei? Iwe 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 wakambondindoroya iwe. Eh, wakambondindoroya. Wauroyi. Pachena uri kuonekwa Uri muroyi. nevese. Uri muroyi. Uri hausi muroyi. Ndakatokudza chokwadi pepai. Chokwadi chinorwadza. Kana indaenda ndisi pano ndaitsvagei ini ndinongofambira kune vanhu vanoroya chete ko ndaitsvagei pano dai zvazviri kunzi handina ano Ende mufunge kuti nyangwe vamwe vese vanga vasiri kunyatsozviziva kuti ndozvandiri. Kuda kundifumurisa. Saka Vanga vachingozviziva, vanga ndakaudza kuti unoroya. muchaananikwa taurai zvese nhasika hazvisina basa izvi mbuya Nyangwe wakawaudza. Uyu munin'ina wangu aindirambira uyu. Nyangwe wakawaudza. Kwenini makumbo kwenini makumbo angu yamakandirere Iye hanzvadzi yavo iye. Uyu mukoma wake. Musirimi zvemakumbo. Wawo wawo mhepo yake. Ya, iyi mhepo yewe. Vale, anzani. Ihanzvadzi yekwana mama. Ha zvakaoma izvozvi. Saka ava munobva matovavinga futi neivava. Ngamukoma wacho kwa. Mopinda mudzinza Ava to- remuroora. Remuroora upi? Ngo. Aiwa. Ngoko ni ako vana Ihanzvadzi yamama iyi. Ihanzvadzi yamama. Ire. Eh, neiye yakutaura. Ihanzvadzi yenyu. Vakomanaka. Ko girazi ratinounza kuti une girazi uri kurishandisa. Kakudaro. Chii? Girazi raunogara nayo ndere. Handina girazi. Une Ndine chii? zvinhu zvangu zvandinazvo zvekutsvagisa mari. Musi wamakambobvunzwa nyaya yegirazi mukairamba minyatsotitaurirei muchemi. Ko bakatwa rinotaura rei Bakatwa ripi? Une chii manje chaunoshandisa? Chii Ndine chaunoshandisa? zvinhu zvangu. Zvipiko Zvinotsvagisa mari. Zvisina mazita. Zvii? Taura Taurai kazi nemazita tinzwe. Zvii? Vaunotsvagisa mari Chipiwa zvacho chine ndezvipi? chine zita kuti chinonzi chakati ichi chinoshanda chakati chine chakachititaurai Piwa. Unonditenderedza kudanga remombe Wakangopiwa. nechitsvagei? Kudanga remombe ripi? Rako. Ripi? Wanga Rinogara wanaro. uchingonditora uchidendedza kudanga remombe nechinotsvagei? Ndati iwe unoganza. Nepano pano paneiko pano pamunoganza napo? Panei? Hapana chinhu. Panei? Pamba pedu. Eh, asi panei? Ati Iwe ndimunotisungira pako zvinhu. panei? Pangu. Eh. Zvitori ndakudza kuti nanditambure. Pane chii izvo? Ina izvozvi ndakavaka imba iri koko. Okay. Imba imba. Asi pamba papa Saka inini ndepamisheki. unditadzisa Misheki ka- upi? Pamba pamisheki. Achapagara. Pamba ndepamisheki. Achapagara. Nekuti misheki ndiyakabvisa mari. Ndati achapagara. Iwe ndokutobira misheki Eh. kunongozviita munhu akapfuma asi upfuma hauna. Achapagara. Uri tsuro yemubhuku ipo pai pane kambai kakai. Asi ndizvanditori nazvo nditori nani panemi. Saka makauraya mombe dzese kakuti handina kana basa makunyepera nazvo. vamwe kuti vandiurayira mombe uriwe wauraya wega nezvinhu zvako. Wakauraya wega nezvinhu zvako iwe. Ko mbudzi yangu wakauraya. Eh, Mbudzi ipi? Mbudzi. Ah, yakayamwiwa nemupurwa yakafa iyi. Eh, kaka nezvinhu zvako kaiwewe. Nezvinhu zvako. Ndozvakayamwa Ko zvinhu zvako iwe. zvawaitaura Mupurwa wacho kuti ndewani? yakarumwa nenyuchi. Eh. Nyuchi Eh. yakayamwiwa nemupurwa iyi. Mpurwa wako. Ndewako mpurwa wakayamwa mbudzi yemuridzi. Ukati yafa yamwiwa Wauya nayo. nenyuchi. Uchiziva kuti mpurwa Mpurwa wako ndewani? iwewe wayamwa Wabva wavhiya mbudzi iyo bva wauya nayo kwandiri. Bva wauya Vhiya nayo. mbudzi yenyu. Unombozwa kuti yakanga inei mbudzi iyoyi? Yanga inei. Yanga inei. Ah. Nichitotora zvandu zvenyu zvamune munazvo izvozvo. Nichitozvitora. Asa uri rombe Saka asi wakapfuma. mupurwa ndewana hamusi kupadaira kapa mupurwa mupurwa Ah, mwangu ah, usi vakabva wangu. mumvura va Ndewani? Ah, usi wangu. Ndiwani? Ameno koko kumaraini kwedu ikoko. ndo wakangungoenda ipo paimubva mangoona mbudzi kwakuivhiya kwakuisa mishonga yenyu ipapo kwakupunzira uyu nyama chenyu chiri chido chei hamudi nyama here imi Nyama ndoida Ngati yake iri vakuti yake. ichekai mudye wani. Chido chenje kuzoyana Ndine zvandaitoda kuti zviitike. saka chii chamakakonzera kuti chiitike Haagare kubasa uyu. makakonzera kuitika panyaya yembudzi. Haagare kubasa uyu. Ndozvamakaita pambudzi. Eh, atambure, atotambure. Saka iwe haudi kutamburawo. Ani? Ah, asi ipapa pamwe ndo pamuchatondigona. Eh. Asi zvamai manje. Ipapa Handisi apa. kutambura. seipapa apa apa Seipapa murikuona nditi. sei apa Eh, asi ipapa pamwe apa ndo murikupaona sei pamungatondigona. apa murikunyatsopaona sei apa? Asi makambosvuzva. apa pakachata Saka apa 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 Iwewe ndochakaura wakutokaura ipapa watokaura. kekutanga. Inini? Ndozvavadzoka. Oh, Nei, saka ndakambotaura matova newe. vamwe baba. Iwe, ndakataura newe. Zvakanaka. Saka imimi muri kutaura kuti mumba menyu ndomune hari. Eh, kumba kwangu. Oh. Saka ko pano makaita ochii? Papi? Pano. Vana vake ava havana chavanoita futi. Tiri kubatsirana naatete wavo. Ah, uyu anogadza uyu. Uyu mwana Uyu wamunoona. anoita sei? Uyu. Ah, chinotaurisa ichi chakachenjeresa pamuromo. Ko apa? Papi? Wanzatsa. Vanovhaira nevana wavo. Ndinovhaira nei? Ah, unovhaira iwe. Ndinovhaira nei? Vazukuru vakawandisa Ndinei iye zvinezvi ndinei? Ndimi muri kundiisa zvitsinga ka izvi zvomakumbo izvi. Ah, zvomakumbo izvi haa ndezvekwenyuwo kuno izvi. Zvekwenyu kuno kuno kuno. Ndinovhaira nei? Ndinei panapa? Inga ndorara pasi. Ah, nyange wakarara pasi asi unoganza nevana wako. Ndinoganza ndichiita sei? Kwenini unondimakirei kwenini? Ini unondimakirei? Adi, wakamboti ndakambotaura Unondimakireiko? Ini ndatokutsvagira musha unondimakirei futi. Handi ndinda kuti uone pekugara, unondimakirei iwe. Akati ugare paipa ndiana ndindini mari yangu kai, unondimakirei mani? Hauna chaunotaura uri kuganza pano. Wakadi kuuya uchindiudza. Wakadi kuuya uchindiudza. Wakauya uchiita kutohwarara uchitokumbira uchikumbira kubvira pa- ka- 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 ka 50 bond che unenge uchindikumbirire unoita kuhwarara kuti wakambozviona kuti wakasvika pamba pangu unoita kunge uchandinanzva tsoka wambozviona wambozviona Nemishonga yakoyo. wakasvika pamba pangu unoita kunge uchandinanzva tsoka ndati waka- Nemishonga yako ka. ndati asi wakazviona Uroyi hwako haunawo iwowo. Ndomukonzeresa izvozvo. Daira mubvunzo hanzi ukasvika pamba pangu unoita kunge uchandinanzva tsoka. Daira pangu uchandinanzva tsoka here daira usagadza vanhu daira Sanyare pane vanhu kana da kuchinanzva daira tsoka. ani Ai, ndinokunanzva tsoka ndini. ani ayo hai kumba kwangu unouya Mubvunzo uri kune uyu. Dairaika kuti munowananzva Ndinanzve tsoka uyu. kwete kuti munonanzva idzi chaidzo. Hanonyanya kuzvida ka. Ai, wapindura mubvunzo. Takunzwa isusu. Ukasvika pamba pake unozvininipisa here nekumutya munhu uyu? Eh, nemishonga yake. Aa, unozviziva kuti Kana muchingomuka kana mukasvika muchinzwa kurohwa nehana kuti Ndingamunanzve tsoka inini. Ai, uyo muenzaniso. Zvipere shamwari. Toda kuti zvipere nhasi. ndakuudza kuti apa ndo mamazondigona Saka unotokotama kotama muroyi iyeyo. Toda kuti zvipere. Kutokotama kotama uchizorora zorora asi uchiziva kuti anokuroya. Hanzi nasekuru Ndaisazviziva unototya ini. Saka wadzidza sei kuti mushonga? Ah, ndikutoziona kuti mushonga. Asi waizvi Asi maiti mukasvika morohwa nehana kamuhwarara. Chete. Handiti wanga uchiita uchiremekedza uchina sekuru vako. Saka nhasi toda kuti Usingazivi zvipere. vari kudzidza zvemishonga. Simple. Tiri kuwirirana ka. Ndakuudza kuti apa ndo pamatoni. Inhasi zvapera. Toda kuzvidhakwa. Ende kana nekwandakanotora ka. Usandaona zvakadai. Manje nhasi wasangana nazvo. Nhasi waonei? Mai ndatoti tofe. Ndatokuuraya. Upi mwana mudiki? Uyu. Pane kwandakaendera. Eh. Aiwa uyu mwana mudiki uyu. Yes. Asi aiwa masimba anayo zvake. Manje muchandiita sei manje pana? Nei? Manje pandichakuitai zvinogara zvakadaro muchandiita sei? Ah, amen. Pandichakuitai zvinogara zvakadaro muchaita sei? Hapana zvekuita. Muchaita sei? Hapana hangu. Taurai Zvandauya pano muchaita sei? Hapana zvandingaita. Muchaita sei? Hapana zvandingaita. Ndikakuurayai muchaita sei? Ah, dai mangorega Ndika undiuraya. aa hapana munhu Aiwa bhera kuti aufe iwe. Itofa zvako iwe. Itofa bhozi watondiuraya ka iwe. Ifawo. Toisa tazvodzokera kuana vako. Eh. Ifawe. Kuana vako iwe. Ndazviendi kuana vako. Kana usingade iwe zvenzi zvaenda kuana vako. Iyo tinongoramba Ngafe wani wacho iye. Aiwa inini mwana wani. Inini ndini mwana wani. Kubva kusiya wa Ah, tone ameno ma 5 6. Nevana hobho ngadzokere vana vake asi ngaadzokere kwaari iye nekuti saka anonotora zvimwe anonotora zvimwe iyeye ndavamboyamba kwako Ini ndini ndakamuendesa ndini ndakatengera stand yacho yakugara. Eh, mari yangu ini. Kana kuti zvipasirire bhasikiti rangu iro uzvoona ikati hausuzviona. Hanzi uri kuona here zvinhu zviri paseri apo izvi? Kana kuti hausi kunyatsozviona zvakanaka-naka. Uri kunyatsozviona here kuti hausi kunyatsozviona zvakanaka-naka? Ayi usatese neziso repakona. Uri kuzviona? Uri kunyatsozviona here? Hati misirei padhuze. Misirei padhuze. Awi ndatofe. Saka uchiita Hati kuti bhasiketi ranga aisirwe padhuze aone. Wese nemukadzi wako anoziwana. Mukadzi wako twana Iro, kwako twese iro, tupedza. iro, eh, iro. Vana vese ndakuti wapere. Toona Iro. kuti zvinokurwadza here. Ndaiwe kutambudza vana wako. Dongorera. Iwe vana vako vese ndakuti wapere. Ah, tarisa. Mirai, mirai ambodongorera. Tarisa uko. Tarisa ubhasiketi. Tarisa basket. Tarisa. Tarisa kuti munei. Tarisa basket. Mune chiyo. Iwewe ni vana vako ndakuti upere. Kana Tarisa wakuparara tarisa mubhasikiti mangu unyatsozozviona kuti zvinhu zvakaita sei. Tendeuka unyatsodongorera ka. Tarisa uzive kuti uri kufa. Muri varidzi vemushonga kai munoziva mishonga maningi. Munoziva makwenzi ese panyika pano ekuuraya vanhu chete nekushayisa vanhu kuti marombe. Varume vari pano vachipera kuti marombe. Ndinoziva mishonga kainouraya vanhu. Izvozvi Chinyi kudai kamwana sotarisa kangu zvakaita akari kutambura ka. Ndikushaya undishayisa basa. Kanoje. Iko kayo kamaida Iye aida kavada kutokauraya. kuuraya futi. Saka angazombowa nechimwe Saka kuti ifawo kai. kaiwe. Handina basa nazvo. Anongoti Chifawo ndakatambura. iwe. Iye ngaafe nemhuri yake. Nemukadzi ngaafe nemukadzi wake Nemhuri yake. nekuti Tinoda kuti vanonotora ukafa zvine mwoyo nemukadzi wako ka, mukukutu tichiuraya vana vako manje. Toona kuti zvinorwadza. Tinoda kutotanga vana Tarisa vako. bhasiketi. Bhasiketi ndiro. Maita sei? Anotarisa neziso. Takuchitaura nyaya manje. Panapa panapa pandiri kuona kuti pane vana vakawanda vazukuru vepano chaizvo. Ih, ambuya vakakomborerwa nevazukuru ava. Muno here chamunoziva pamberi pevazukuru vari pano? Pavazukuru vese vari pano pane zvamakamboitawo here? Zvizukuru ibvi zvenyu. Ava ndivo vazukuru venyu ka. Zvizukuru bvi. Pazvizukuru ibvi vana ave ava vari panapa pane zvamakaitawo Mwana wangu akambogara mumba kwenyu makamuitei? Makaitei? Ko ava vamuisa. Upano. Ingwa ndataura kuti pano uyu. Ko usiku kwauno paunombouya paya. Ani? Uchiti "Ah, handi unombotanzwa yatitaurirana. Tichazopana ruregerero makuseni. Andinoramba kuya. Ndichozoitei? Andinoramba kuya. Ruregerero vanongoida kuti ndikupenderei. Ndati andinoramba kuya. Eh, handidi handiuye kumba kwako. Saka muchamuita sei ari kuramba kuuya? Handine nayo. Andimandifumura. Ruregerero Saka uda kuti ndife ndisina kuroora iwe pa. Ruregerero amaida kuti ndiite ruregerero nduru. Saka uda kuti ndife ndisina mukadzi here? ruregerero rwaivadaidzira Ko ruregerero rwada kuti ndiite Iwe munhu, uda kuti ndife ndisina mukadzi here? Ko ruregerero rwangu wada kuti nditaure ndiri. Ndine chikwereti here newe? Dai rakati Ndine chikwereti here? Kana kuti ndakambokukwereta chimwe chikwereti? Kana kuti iwe ndiune chikwereti changu inini kwandiri. Ane chikwereti iwewe neni ndiani? Pane ari kuchema kuti ndofa here ndisina mukadzi iwe uine wako uyo ari apa haana mukadzi uyu anotodawo mukadzi iyeyu kuita sezvaunoitawo iwewe anozvidawo anoda kutopiwa mhinduro. Akufunga kufa. Ah, munhu haafungi kufa asati afa. Ngatimbotanga tatombotaura havo, hausati wakufa zvako. Kana wakufa pandichaita zvinhu zvangu wega uchanyatsozvinzwisisa. Ai, ndikutozviona. Uchazvinzwisisa wega. Ukutozviona kuti wakuda kufa. Unozvinzwisisa wega. Iwewe uchatofa. Nauye kuti waitambudza vana. Anozvinzwisisa ega. Waitambudza vana nhasi tikuda kuti uitewo zuva rako vanhu vatambirewo iwewe. Function yaunotaura iri kuya kumba kwako. Kuya kumba kwako, function yako. Anofara Uchauya kumba mafunction. kwako. Tikuuya kumba kwako. Kumba kwako. Oh, function Iye yaunombotaura nekungwarisa kwangu iyi. kuye Iri kwaunotaura function. ndiri kuuya kumba kwako. Function yaunongotaura Function iyi. yaunotaura. Function. Misodzi mvura. Techiyerera. Purazi Function ndiwakauraya mwana yaunotaura wangu iyi. kuti ravhu uyu ndiwakamuuraya iwe. Akaenda pamakoi ndiwakauraya iwe. Ndiwakauraya. Saka ndiani kana tatoa kusa? Wakauraya mwana wangu iwe. Ndiani? Waimusema sei ukauya Ndiani? pano? Waimusemerei? Kana usiri wakauraya. Ukaona sekuru awa wati musiye kuchipatara usamugarira handiti ndiwe. Saka Ndiwe mama here? akamuvengerei. Kukafonera vese uko kuti hanzi hakuna mira mushe. Chengetai mari ana tari. Hakuna mira mushe kumba. Ndiwakauraya iwe. Iwe futi ndiwe unoita kuti tipinde kuwana wako. Ndati iwe ndiwakauraya. Unovapindirei? Ko iwe hauna vana here? Iwe hauna vako vana anokuchengeta. Inga mwana wako aishanda chene makadhibhokisi esipo. Saka mwana Wakambondipa akafuma sipo yako woregera here? kutaura here Kana kuti kuti ndakambokukumbira. mwana wangu agarika. Kana one day kana kuti ndipowo bhagidhi rechibawe. Wakambondipa here? Ina handitokumbira futi mukama. Ko zvino tani yakauya nasekuru akarori kese akapedza ndiani hanti wakadya ndiwe nemhuri yako. Wakadya ndiwe nemhuri yako. Rori yese yakauya nasekuru. Wakarambira ndikakusiya. Chenge chiri chako here chibawe ichocho? Saka iye zvino nhasi wakumuvenga. Handine masimba. Aiwa, apa Ungori masimba. wakumuvenga. Chibawe changa chiri chako. Wangochimuvenga asi wakadya rori yese chibawe. Ungori Iwe masimba. wachitora nepai? Sei? Oh, Wachitora sei? Wakadi kuuya uchitora. Ndikakuti usai uchitora here? Wakadi kuuya uchitora. Ndakatumira mwana baba chiremba. Wakadi kuuya wega. Sei usingasviki kumba kwangu? Ndinosvika ndiite. Ko vana Unondibatsira nei? Kubata tinogoya kumba kwako seiko uchida kuti tinokora tsoka. Saka nyangwe makandibata zvinonditesa kuuya kumba Asi kwenyu kana zviri kukuroyai. kudhakwa. Zvadhakwa Ndakuudza kuti mateo. zvanhasi kwete Eh, zvadhakwa. Yenda zvada. Muchipera tsoka muchifamba hamuna zvamaindiita imi. Saka nhasi Ko zvina wadzvaka. nhasi zvadhakwa. Nhasi zvadhakwa. Hamuna zvamaindiita. Saka ndati Pane nhasi zvinhu wadzvakwa. zvafana Zvadhakwa. Tuchechi Zvadhakwa twedu nhasi. twemumanga manga ko. Wasangana nazvo nhasi Chechi zvadhakwa. dzemanga manga dzavaipinda ko chechi ino mai uri kuda kunyatsonzwa sei? Hanzi ko chechi ino uri kuinzwa sei? Hamuna hamusi muchechi baba ndiwe. Iyi chechi ka iyi ndo chechi yangu. Kunamata kwakasiyana titori muchechi. Ndatotakura vana vekuchechi kwangu. Saka zvaunoenda kuchechi Ndiyo kunonamata zonamata ndiri pano. pagredhesi Kuinga unonamata. unonamatei Ndiri pano. unonamatei ndasi unonamatei ndinotaura ndinorega kutaura ndati unonamatei ndakuti undiudze Batai vana venyu. Vabatei. Kwagladys hauri kutaura. unonamatei ndiudze iwe unopfeka maningi magemenzi saka ikoko uri kunamata chi Ko pamakamboenda kuMarawi naGladys makamboenda. makaenda kumaravi kunoitei ndopawakanoromba pawakaenda kumaravi nagredhesi Mapurisa makuhwa. Eh? Zvisina kumira zvakanaka. ndati tinomutaurira kuti azive wakaenda kunoitei kumalawi ndiudze Ungano chechi. Eh, uri kuenda kuchechi here uri kuenda kuchechi kupfeka gemenzi mahara uri kuenda kuchechi hatimbosiya ndati uri kuenda kuchechi here uri kunamata mwari here Chanzwi ndiri pedo nemi uri chara. kunamata mwari Hanzi taurei muchidedzeresa hatichanzwa. Eh. aiwa ndati iye taura nyama yangu ndati handisiyani nazvo handisiyani Ndokunonzvengera nazvo kuenda kuchechi ndinokuziva iko. kuti upfekere gemenzi uchipfekera gemenzi vana vangu Pfeka gemenzi kuroya. kupfekera gemenzi vana vangu nhasi chinotoperera pano nhasi chegemenzi chako ichocho wapfekera vana vangu gemenzi uchienda kuchechi wakapfeka gemenzi Madzibaba. Madzibaba kushanda kushanda vana vangu madzibaba Madzibaba. Kushanda vana vangu madzibaba hamunyari Vachinzvenga kuti kuenda kuchechi. Endai munonovaona amai variko. Amai ko iwe uri Kuenda kuchechi uchiendera vana Mai vangu. ndo vakatora here zvinhu? Haunyare ka. Haunyare uri benzi. Nemukadzi wako. Uchiendera vana vangu. Uchiita kuti Pfeka gemenzi vana mahara hanzvadzi tundumu yako vadai tundumu. Mukati bamudiki asuda twarori manje vasagare nemwana vasabereke kana mwana. Kadumbu kaya kachapera kadumbu iko kaya. Kachapera. Zvekurwara kwakamboita kuye kuchaita kushoma. Indura inini ndura mukadzi dai. Dzava vari kutaura nenyaya. Hanzi ada mukadzi ka. Izvezvi kana ini ndinawo vakadzi vakasiyana mupaka. Hanzi taura nawo. Ko iwe wakaita sei? Ani nditaura Iwe. Ndiwakandigadzira ke iwe. Inga ari kutaura. Matangiro akazviita ndomapedzera uchaita. Sunungura munin'ina ada kuroora. Haina handikwanisi kumusunungura watosunungurwa kare. Asunungura. Iwewe kasunungura. Ndaitei? Vatosunungurwa kare. Ndaitei? Nekamukadzi kako kawakazotora kekwamutokwa. Ndaite. Ndozvawakavinga kuno kwandiri. Wakaura. Wakaura. Wakaura iwewe. Wanga wandinetsa. Ati wakatimba haipere, haipere yagara yakadaro kazvawaida. Asi yangu ndakaitanga rini? Yakatora nguva yakadii? Mari yacho yakavaka ndeyako. Yangu yakatora Mari yemwana wangu iyo. Mari yemwana wangu yaitora iyo. Zvizotovaka nemari isiri yako. Mari yemwana wangu yaishandise. Yawaita haipere yakagara. Mwana wangu, mwana wangu une mwana here? Ah. Une mwana iwewe? Papa. Saka haana kuzvara here? Akazvarira inini. Oh, ezvaanotaura. Uyu wakazvara. Iye haana mwana. Zera rengoshedzwa iri. Ambuya manje havanosiira iwewe bwana. Ambuya vakasiira inini mwana. Pavakafa. Mwana uyo uyo ndino vakasiira inini. Iwawe asi mwana wako. Wazvinzwa? Asi mwana wako kwamuchose iwewe nemukadzi wako. Asi mwana wako. Ambuya pawakafa mwana anga nini? Maoko mangu. Achatozomuona Saka ndikukutaurira kuti Asi hauna mari mwana. ndambodya. Wambodyaka? Saka izvino hasi wako. Mwana hasi wako pawakadya ipapo pakatovharana. Saka muchaita sei? Ai, ingwa ndikutaura kuti haana zvaakaita. Saka chimbopedzisai zvese kune zvamakaita uku muchinotitaura. Amusiri mari ndochikwambo panapa here? Hachisinya ani maibatsira natete. Inini pandaibatsira natete ndikudzoti vana ava vanoganza mari ndati ndati Waitora. Uchaidya. Uchaidya kune zvino uchaidya manje. Uchaidya. Saka munhu haachagoni here kudada nevana vake Saka vaakabereka? ukaita fasta fasta kuaka imba yako nemari yevana vangu. Uchaidya manje. Uchaidya wazvinzwa? Uchaidya iwewe nemukadzi wako uchaidya mari iwe. Murikuzvinzwa here zviri kubva kuhanzvadzi yenyu izvi? Hanzi muchaidya. Uchaidya nesingaziva kuti uri muroyi, uri satani. Saka waiti ndikuenda kuMalawi naGrades uchinoita zvinhu zvako. Uri kamuroyi nechimukadzi kako iwewe. Uchienda kuchechi kamukadzi kanoenda kuchechi Ndakukuona kuti uchakuenda Iwewe unoenda chechi kwaGrades. Unosimbiswa uroyi. Hauchakuenda kuchechiko. Mukaenda Zvavharana. kuenda kunosimbiswa uroyi naGrades. Mataura kuti zvaGrades siyanai nazvo. Tikuda kunozvitaura zvinyanduke. Grades Ndakufumura. azvizive kuti ndozvamunoita. Tinozovigire chii? Zvichabuda chete. Ndakufumura. Toda kuenda kwaGrades kwacho. Eh. Toda kuenda iko kwaGrades. Ani kana kupaza nokupaza. Tichangobva panapa tikuenda kwaGrades. Chichiudzai zvamakaisa mbomo. Tikabva pano tikuenda kwaGrades. Ah, endai munoona amai. Iwe unenge uripo. Iwe unenge uripo. Ndamai. Iwe Amai unoteera. vani vari kungonzi munoona amai. Mukadzi wake. Wake kandiwa kunzi amai. Undo kunzi munoona amai. Aiwa, amai vanoti amai Grades. Vanosvika newe. Aiwa. Pamai vako Amai tonodzota Grades. baba vako ndokunamata. Vanonamata wacho vavo ndovanonzi amai. Awa ndisekuru vachiripo tete vatozorora. Ah, ngavadzoke. Tete ndiwo watinoda kufamba nawo. Tete ah sekuru awa tawati takuda tete ngawachu. Chidaidza chinjanai semachinjaniro amaita. Kana Takuda tete momuchida manje. sekuru mobva mazvisiya kubva nhasi. Aiwa, havasi kusiya. Tinoti waende. Vatomuuraya. Takuda tete zvedu. Tete ndiwo wakanaka. Toda kurova ivava. Iwe ndichakuona zvangu mbaimbai. Mbaimbai ndinoziva kuti ndinenge ndaanini. Ndinenge ndandanawo misi. Ndinenge maapo misi makakwana. Ndizvo. Misi. Vashandire enyu. Ndida kukushandirai misi ino. Ndida kukubhabhatidzai muchechi yangu. Vabva vaenda ma. Aiwa, aiwa, vachinjana. Vachinjana. Ndinotovanzwa, ndiri kuvanzwa kwandiri chaiko, vanenge vachimhangana. Havana kwavari ba, varipo zvavo, musatya, varipo. Chero zvakango dhimoni rakangofana nemudzimu. Inini ndikada kuti ndakuinda kuye mumwe mudzimu, ndinoenda kunouya. Zvakafanana, hapana chakasiyana, hapana chakasiyana, kutofanana chaiko. Hakuna munhu anomwa mvura ikozvino. Kuda kuzorodzana tete nhingi gezi nana nhingi vana pakati paye vaya. Kuzorora tauya pano. Ko wamakavenga musi uya angori kutoripo nanhasi akamira nemi zvine simba kuti twi kuna iso kuita kunge muti wakadzvarwa une mudzi wafararira. Iwe unoita kunge murume uda kungomhanya mhanya newana wandinetsesa manje. Vana havasi vako, ndiwakabereka. Ndati ndiwakabereka here vana ivo? Ndinoda kuziva wako wakapedza nekudya ka. Iye zvino izvi wasara nevangani? Ava ndotete ani zviya? Wasara nevangani? Ndiupindure. Wasara nevangani? Changazo. Ndakasara nehwani ndewako. Ko vamwe isu vakaenda kupi? Pateni. Pateni. Saka ndikukuudza Une hobho wari kuitei? Siyana nevana vangu, saka ndinoda kukuuraya. Saka ndozvandichakuuraya. Une hobho wari kuitei? Iwewe ndinoda kukuuraya. Ungashande Imbwa dziri kutongofamba unganotora dzisina chikwambo, kusi- saka unganotsvaga chikwambo uchitsvagira vana vamwe wako wapedza kudya. Uri benzi ka, Imbwa idzi. uri sasikamu ndiwe. Idzi ndo imbwa idzi. Imi muri chii? Inini. Unei yezvi kurara pasi, hauna mubhedha, Ana kana basa. hauna kana mubhedha chaiwo, uri kurara pasi. Apa uchavigwa nani? Hapana, uchavigwa nani zvawapedza vana vese? Unovigwa nani ikako kamwe chete kasara kauri kugara nako ako? Ndatokadya futi. Uda kukadya ndava yei? Unochengetwa nani? Hapana. Unobani kuchengeta ndiani? Ani? Iwewe unochengetwa nani? Ndongopepereka ndichienda plus handibuda kundiuraya. Toda kutokuuraya, hatisi kumbokusiya iwa, kutokuuraya. Mwana wako anoda kudya, hauchamudyi, iwe ndiwe uri kufa. Hauchamudya, iwe ndiwe uri kutofa, iwe ndiwe uri kufa. Mwana wako haachatombofa kuna nhasi. Nokura ipapa. Iwewe ndiwe uri kufa. Mira apo unokurisoka dzako ipapa. Ii taurai tisu, taurai, taurai. Saka wati zvinhu zvezvo zvakaisa papi zviya? Kungoenda ndataura kuti endai pasi pemubhedha mumba menyu. Aiwa, yandika. Aiwa, munotora iwewe. Munototungamira kamunotora zvibude. Iwe ndokuziva pazviri kamuridzi, mototungamira munotora zvinhu izvi zvibude. Nhai imi Pindai atete. mumba mutore Mwana zvinhu. uyu agere apa uyu haasi wedzinza renyu. Eh, ndongotambiswa kamwana Saka kana kake. muchida isuwo mwana chii? Handikunzwa zvandiri kuzevezera panapa. Maya manje ndiri kuzevezera. Ndinongokatora ndikatambisa. But handisi ndega, mune vamwe muraini Kanouraiwa muno kamwana kana mwatinotora navo. mbuya vachiita kunge mumupaya. Handiri kuzevezera maya manje kuti iwe Apa ndibvunzirewo mwana uyu ane zvaari kunzwa zvakati zvakati zvakati. Munozviitirei izvozvo? Aiwa, kune kumudzokora kudaro. Tinenge tichingotambisawo Munomuita- Ah. Mazotambisa munozodii? Tongomudzosera. Imimi makatambiswa muviri wamakabika. Makatambisiwa nani? Hamunyari kuda kudya vana vazukuru hamuna kukwanawo futi. Apo Imi nemasare makatambiswa nemasare nani kuda kutambisa akapakira mwana vanhu. wake uyu muzukuru? Ko imi wenyu makatambiswa nani? Kuitwa operation chikadya. Tibvirei apa. Uda kurohwa iwe. Uye kusekerera. Ko masare Une amakamisa kusekerera, une makamisa. kusekerera kwacho kumana kusekerera kwemuroyi kwakaoma. Apa ane masare hobha. Ndipo pandiri kutarisa agere apa ndikati ah, uyu mwana uyu iwe iwe uri kunzwa zvakati nezvakati nezvakati. Hazvina kumira zvakanaka ipapa. Ndabvira kare kumuona hangu ari uko asina anchiti ndichazomuonera pedu. Hazvina mbomira zvakanaka bai. Nza zvinomira mushe pamwana uyu. Mana ake kana makangomuringidza kwazvino nekuti dumbu rakaana. Wabvirira utomuona ari uko. Zvinomira mushe bai mune utsinye. Ndokuitirai utsinye wamuri kuitira vamwe muzvione kuti zvinorwadza sei. Ndokuuya kumba kwenyu. Izvezvi mai manje ndiye ndabva pano, ndiye ndapedza, handibotori nguva ndiri pano pai. Ndiye ndapedza. Iko kwenyu ikoko ndokwatichapedzerana, muchandiona izvi. Ndokuuya ikoko. Munozviita Hamusina basa. Hausisina basa, saka uchiita Zvandida kuita ndauya ikoko ka hamuzvide manzwa. Marimwe zuro vakandipa hasha, nhasi mandidzokorodza. Zvandida kukuitai ndauya kumba kwenyuko izvezvi sonde masikati ano ndiende mai manje sonde ndiri kumba kwenyu. Nendichidonha kumba kwenyu ikoko muchandiona zve. Ndakaipa. Kusekerera ka. Kusekerera kamwana wawada kuchasha. Rabata Uya ugare dhimoni. pavari. Rabata dhimoni. Kuendera pedo navo. Tandisunungure. Ndisunungureiwo. Sunungura haasi mwana wako. Haisi wedzinza rako sunungura kasika. Miromo yako tunazibawamana. Nai. Sunungura mwana uyu. Sunungura kasika. Sunungura mwana uyu. Harisi ropa rako iri. Bvisa masara Musunungure. Bvise nemasara yake umusunungure mwana aite zvakanaka uyu. Saka vana Ona kusekerera. nevana zvisinga. Sunungure mwana uyu. Muri kusekerera chii kusunungurai mwana muri kusekerera. Nyama. Idyai baba. Idyai. Iripo. Chisunungura mwana uyu musunungure. Idyai nyama iri apa. Idyai. Idyai nyama iripo. Tatokuunzirai idyai. Nei? Hachadyika nei? Saka mamuda kutodya apa muno muchinzwa chii papa pakanhu kakadaro so. Kadaidzisai kana Vadya achanzwa. zuva rimwe. Ine zuva rimwe. Saka chidyai ka ipapo idyai asweda. Idyai nanzvirirai ipapo. Idyai ka iyi mimba iri papa iyi. Idyai. Akadyini. Handisimba muchena we. Handisati ndatsika kumucha kai. Chitori pano. Chinyi. Hanzi basa ravana haichadyika iyi. Kotanga muri penyu mega maita. Saka tobva here? Wobva here musare muchicha. Daidzisai ka vanhu. Hanzi taurisai. Taurisai. Manheru ichotamba bhora. Manje kana kasingachadyiki manje chisunungurai. Sunungurai. Chisunungurai. Kumba. Tana ino ndinokora dhadha kumba. Atsikwa kudhara Atsika kudhara kanokura. Ai, wari kuziva zvavari kuita. Hanzi enda kumba kwako unokora tsoka dzako. Vakomana ka. Rega iyi muperekedzera. Saka ipapo mama akatogarira nyamera. Saka tsoro dzenyu dzese dziri kubatwa saka muchaita sei manje? Musara nei? Muchasara nei tsoro dzese dzabatwa? Mamuda kutoyaka kanyenyeka kana mudumbu aka kanosemesa aka. Madii kutsvaga dzevanhu Madii vakuru. kutsvaga dzevanhu vakuru madya pane kudya kanyika. Taurisa mhani. Mati. Kari izi kutora. Kakareruka kutora sekuru ndozvavari kutaura. Kakareruka. Ko vaomba. Ko avava. Kaka kari izi tombokatora kachinokatambisa. Kabika kamwana aka. Ko vakuru ava havagoni here kutora? Ko vaomba havatorekera. Anogoneka ndakudai. Zvino tiri kubatsirana. Nani? Ambuya hake. Ambuya wako. Ambuya yake mwana iyeye. Wake vakaberekana. Baba wake. Wakabereka baba wake. Saka muri mese. Vakuda kudya kamwana aka. Oh, handiti munohwaza ndotaura kuti hakuna muroyi anoroya munhu kusati kwapinda munhu weukama. Hazviiti. Uyu anozopinda asi weukama ndiye anenge atanga adi vawirirana pamabasa chidapa. Ndokana ndichimbozvitaura kuti kunyepa hakuna kurozi anongotanga kuenda pamba ipapa apa. Uye ukama wako ndiye atanga kuvhurira. Iyewo ozotevera woti ngatibatsiranei zvaita kuita vaviri kana vashanu. Saka muri kuita kuti nemurume wake muri kuzvifambisa sei? Murume akumusema ka. Ipapo. Na na Zvinoitwa amai ake ndozvaanoitwa. Hanzi muri kuzvifambisa sei? Nei? eh. Andakayamwe. Mukaka iwo. Saka akayamwira kusemwa ikoko. Asikana. Kachimusunungura iwo. Ani? Mwana wangu. Kuti ndimusunungure manje. Handi ndima akazviita. Ah, handiti mazviita izvi. Maita zvihombe. Saka ite muri kutaura muchirwadziwa. Murikuwadzai. Mazviita ka. Saka muri kutaura muchirwadziwa. Apa mautori madhage rako. Ndakuudza kuti handina kana basa ini. Ndatofa kare netudoro ini. Ko ini ndichiri nebasa nemi. Ndatofa kare netudoro. Saka tudoro tuya maizowana nguva dzekumuka here usiku imi makadhakwa netudoro. Yoo, simba racho. Simba racho. Motoenda. Kana ndakarwara zvakadii? Saka muchamudzosera rini muzukuru uyu murume wake uyu? Uyu ari kuda murume iye asi mukadzi. Handimudzosere ini, ini ndine pangu chete pandaiita. Ah, Inini tinoda pandai